zvawakaitewo pakuita chimukuyu mumba masofa kare kare uda kuzviona unge gamba repairoseka. Mushure mekukrashwa nevanhu vazhinji, maititi vadhisaidha kuratidza musha wevabereki vavo uri kubhowera. Vakati ivo havana kuzvarirwa munhamo uye varesponda kuna Ketina vakati zvese zvamuri kutaura zvokusungwa zvemanoodles azere pamaindaneti aiwa takatodarika and still we move. Vanyora ivo vakati mwana wangu akatumira mapikicha ekushama kuboyfriend yake akamuramba akabva aisa paindaneti kuvanhu vakandivenga vachibva vamazadza, but hazvireve kuti ibhishu. Takatopfuura chikamu ichocho. Right now atori kuchikoro doing a diploma and I'm a very proud mother. Number 2, titi anopfeka setomboy hazvireve kuti ingochani. That's a choice of dressing and ini samai vake I'm very cool nazvo, ndotozvikurudzira and ndinodada naye nekuti hazvimutadzise kugona chikoro uye madance ake this season ari kutoenda kunotamba abroad nemadance iwayo and I am proud. Number 3, kundituka kuti ndakaita varume vakawanda hazvitombondibate nekuti kana zvaramba hatigarire senemu tichibhishurirwa kana kumitisirwa vanhu tichiti tiri kuprotecta marriage. Tinoenda. Number 4, kujere takatoenda and after takabuda tikaitwa appeal because nyaya yacho yemota yaLiberty yaisina dhiri pakuti he got his car back and aingoda kundifixira mari yake, but at the end of it all I'm acquitted. I have no criminal record. Number 4, kunditukira imba yangu is the funniest because wese ari kundituka hapana anemba kana mumwe chete and ndakatosarudza ikoko nekuti after prison ndakazviudza kuti ndichararama zvandoafoda and I'm happy zvekuti. Number 5, kunditukira murume ratoogodo because ndiye munhu waanakamira neni pamaizara kuinbox yake muchiti andisiye. Makandidhipotesa muchifunga kuti since achishanda kuUK achabva ati zvafarana, patakabva tosiya basa racho akati pauri ndo pandiri and anondida and anondiremekedza. So zviri kurwadza because mama jaira kundiparadzira marelationship, but iyi maikoniwa makungopedzera shungu kuti dhara this and that, but maitorinyenge wani kuinbox kwake. Number 6, kunditukira vabereki ratodrama because anoziva history yekwamurata, anoziva kuti hakuzi kwechinherera hazvizi zvepasocial media bodo. Baba vangu vairemekedzwa, vaizikanwa nekuchengetwa hama dzavo kubva ana Pastor Bwanya vese vakakurira mumaoko ababa vangu because vana mai vangu vakashayikirwa namai vari vadiki. My dad then took over. He was an organized, hardworking man. Akachengeta both dzinza rake nerekumukadzi wake. I honor and cherish him because he was an upright man. So all those insults to me don't move me because I have won against all odds and nothing will hurt me. Ndaisa mapikicha of my parents' townhouse, my parents' village, both kwa mai nekwa baba, so that you get it in your head kuti handina kukudzwa zvechinherera zvekudzikisirwa nemunhu ana mai vanobuda pasocial media achirarwa nevana vadiki. Kwete, kwedu hakuna ngozi and ngozi yacho hatizi kuiripira paFacebook. So the last part was directed kuna Ketina nelive yaakaita achitaura kuti maititi tiri kukuziva uri jerigeu uri international thief ashawo hakuna kuna and mwana wako ndewe Lexi poto inopisa chino. So maititi vati aiwa regai vanyore mashoko aya. Vataura zvakare vakati handisi kumirira ipapo, kumusha kwedu kune matoilet, hatiitire tsvina musango. Izvi zviri kubvirwa pakunzi kunhamo vamwe vana havana kutogeza uye kwakashayikwa matoilets. Nyaradzo haina kutumira matoilet akakwana, so kuri kutaurwa ivavo vanga vachiviga hama yavo recently. Vati ivo handitauri zvefamily yangu pano because sandivo vari paFacebook, but ukada kuzotisaiza tokuratidza kuti hatina kukurira munhamo, takatokudzwa zvakanaka, nhamo takatozoiona tarumurwa. Ana Pastor Bwanya vamuri kuti vakarapisa baba vangu vaitofanira kuplaya part nekuti kana kuti vasvike pavari izvezvi ndibaba vangu vakavachengeta. Kwedu kune unity, hatiite zvekutukana dzinza paFacebook. You remind me of my past, yet in the present
You are nothing compared to me. I don't pay people to talk on my behalf. Ndozvimirira ndega. Sofa raingove mumumba before I brought them a new one. Rainzi rakazomhanya kwa Bruno. Tiratidzeiko parakabohoka. Fifa anoenda kuchikoro che 6,000. Additional material inosvika 10,000. Titi chikoro chake ndeche 2,500. Kureva kuti ndiri kutozvikwanisa. Ende vachidadisa futi havazi madofo. I'm a proud mother. Zvekuti dhara rogara kumba kwangu makanganwa makandidhipotesa kuti ndisaende kumba kwaro kwaraigara kuUK. Mukafunga kuti richazviramwa. Manje rakatokrosa border rikauya kumba kwangu. Mamutida riendepi kumba kwaro kuUK kwamakandivharisira. So siyai rigare kwangu ende ndotorida kusvika pakuripisika because ndiani anosacrifice kusiya zvese kuteera munhu adhipotwa. Take note, rauya futi munhu rakabva ravhura kambani yaro. Harisi rombe rinochengetwa nemukadzi rinotoshanda richiprovida iri dhara handidi naro shame. Ndo mashoko amaitete kuruzhinji rweZimbabwe vari kuti ivo havasi kuzosiyana nemurume wavo uye zvese zviri kutaurwa mumastreets zvekunzi vanofarira kurwa hondo. Vari kuti aiwa inini ndangotaura ndakataura nyaya yekurufu rwaMugo. Vanhu mukada kundiisa mashoko mumuromo nekuti makaramba mungoya pawo pangu muchibvunza zvasekuru Gudo semusina kubata maoko kwana Madam Boss kusvikira nyaya yacho ndatozoresponda. And now that I've responded, vanhu vanobva vandibata zvehuruweki ubva vamanya narrative yavanoda. So vazosvika pakuresponda vakati aiwa guys, inini handitongwe naanyone. Life yangu iri kuenderera mberi. Mangoudzwa mafees evana kuti dei vanga vasina mafees aya mai ava dei vari kupi right now. Dei vakavaka mansioni inoshamisa. Vaudza Ketina vakati aiwa chirega kudaro nekuti Ketina anotukana naDorini nemhuri yese zvakare chero ipapa pamaFacebook. Ndozviri kutaurwa namai Titi vakati aiwa ivo nemasisters avo in as much as they do not show a united front and all vanasisi vake havaiti zveFacebook. So manetizens vari kusapotana namai Titi vari kuti ende chiri kundinakidza ndechekuti vese vauri kutuka hapana kana one anemba. Ese maroja maititi vanhu vari kurwadziwa newe nelife yako nemhuri yako ende vanhu vari kuda kutsvaka futi kuti muite noise paFacebook. But ndiri kuti no maititi usadzoserwe kumashure nanhambo ava vanohukurira pasina vasina pekugara. Ita zvelife yako. Ndo zviri kutaurwa kuti you are the realest person I know. When you are happy you express it. Ndi Princess Tino avo. Prophetess Tino, actually, when you're upset, you say it. When I am with you, I never have to second guess what you are thinking because there's always sincerity and honesty. You don't owe anyone an explanation because out of almost everyone, you are the one person who has never been ashamed to be you. So Prophetess vari kumusimbisa vakati guys chiregai zvakadaro. What you said about marriage iyo mabata vazhinji vakangogarira masenemu asi kusina chero love. Maititi, what we noticed is that you push your children to make it. Be it study or dance, you grab every opportunity for them to advance and to always rise up. Your life is a testimony. No one is sinless. We have a past, all of us. What matters is learning from our past and making a success of our futures. This man brings out all the good in you. He grounds you. More love to both of you. May peace be with you. Enjoy your life. Life is not a comparison at all. Vanhu vanowana zvakasiyana siyana. Vamwe vane mafamily issues akasiyana siyana. So tikangoziva izvozvo guys tinogona kubatsirika. So ndo advice dziri kubva kumanetizens kuna maititi kuti aiwa tazvinzwa hedu nyaya yekuramba tongoti dwell in the past ngatisiyanei nazvo sezvamangotaura kuti still we move handei mberi hakuna shaushau nezvimwe zvakadaro. Aiwa ngatisiyanei nazvo zvatakataura zvakare mune imwe vhidhiyo kuti kindness goes a long way. Maruze kama akaoma nhasi unoseka umwe asi mangwana zvinokuwirawo. Zvaingotaura kuti seka urema wafa vaitoreva izvozvi vakuru.